Hello, makadizve. Kana muri kungundinzwa isai zvima emoji zviya zvine fire zviya zvi. Ndiri kunzwika here zvima live izvi hatinyanyozviziva, tajaira kuona mapatience pachena. Ndiudzewo ndiri kunzwika here. Ameno muri kundinzwa here? Pakanaka. Okay. Kuti ndiri kunyatsonzwika, I think rega tichitanga tiri pa 306. SIS MELLY vati ndimbosvika pa 500. Rega timire tisvike pa 500 ndozotanga. Okay, I think rega chikora mutemo tichingotanga hedu nevanhu varipo vachevavo nekuti pane kwatiri kumhanyirawo. Neurombo ndasinaona kuti program yatotanga ndanitorowo munzira kubva kubasa ndichienda kumba. Ndokwatisai mose pano pa SIS MELLY's Diaries. Tingangoti takangoonanawo mukuwadzana kushanda tese ikoko pa Facebook. Kaona kuti munguva ino yeCovid-19 munhu wese atova doctor kana nesi. I'm sure munotoona kana gadhi rakatobata infrared thermometer. So zveutano izvi zvakakosha kunge tinge tichiziva, not kuti munozosvika tikazosvikawo isu sana chiremba wenyu pakuzostata zvakati wandei, asi zvishoma izvozvo zvamunokwanisa kunge muchizozivawo zvinokwanisa kunge zvichizobatsira. So ndopavakatangisawo kuti tinge tine chirongwa ichi, ndozuva rekutanga nhasi kunge tinge tichi-interacta tese. So we hope tichazowana mamwe maprograms maybe each and every week vachazenge vachikuzivisai administration kuti tichazenge tichisangana for mazuva api pavhiki. So donzvo rechirongwa ndofunga neCovid-19 zvakaoma kuti vanhu vakwanise kunge vachienda kuchipatara vachinosika healthcare, especially vaya vatinoti ma-electives. Ma-electives, kana chiti elective tichitaura kuti munhu ane dambudziko rekuti it can wait. Pozoti mamwe atinoti ma-emergency ekuti zvine zvifanira kunge zvitoatendwa ipapo. So mukatarisa nyika dzese nekuda kweCovid-19, ma-electives mazhinji havasi kunge vachiatenda to ma-emergencies kunyanya ndo ari kuatendwa because neburden iripo muhealthcare nekuda kuzama kuti tinge tichifightawo COVID-19 and all. But hatisi kuti munhu ane elective case yake kana zviri kumurwadza munhu ekuti hatingakwanisi kunge tichimaatenda. Munhu anodawo care chaizvo, nekuti ma-electives waya akasaatendwa nenguva unoona kuti zvinozokwanisa kunge zvichizoita ma-complications. So ndokusaka takauya neprogram iyi kunge tinge tichibatsirana pane zvakasiyana-siyana zvekunge vanhu vachida kuwana care. Hatisi kuti ndiripo kunge ndichikupa prescription kuita so, asi tiripo kunge tichiita link to care nekubatsirana kuti zvii zvatingaite tisati taenda kunoona vana chiremba vedu, kana ndikupi kwatingakwanise kunge tichiwana rubatsiro, especially nenguva yakaoma kudai yekuti
mamwe mahealth centers ari kutoti musauye kuchipatara, even necovid-19 yacho usauye, asi touya isusu kuzokutorai. Ndosaka vakati tiuye neprogramu iyi kunge tinge tichibatsirana mune zvakasiyana-siyana. Tichiri pane nyaya iyoyo, ndichingointrodusa programu yedu. Tinoziva zvikuru kuti zvinhu zveutano mune yatinoti privacy and confidentiality. So zvinge zviri zvinhu zvachange tichizotarisawo pano, maethical principles atinoona nezvawo isu sana chiremba. So vane matambudziko avo vangade kuti maybe vanenge vasingadi kushare pa comment section ino, makasununguka kunge muchiisa muinbox. I think SIS MELLY vane policy yavo yeprivacy vanoita uphold chaizvo, tinge tichizokurukura. Saka ini kana ndaakuansa ndaakungokurukurawo sekunge ndiri kungotaurawo neimwe patient ndisingazotaura kuti ndi Lorraine kana kuti ndi Noma kana kuti Frank ati zvakati, ndiye ndaakungobatsirawo zvinokwanisa kunge zvichizobatsirawo umwe anenge akateerera pachirongwa. So ndo mashandisiro atinge tichiita. Asi kana wakasununguka hako kunyora even pacomment section hazvina mhosva, we can still attend to it. I think ndo mamiriro akaita chirongwa. Ndikuona vazhinji vari kubvunza kuti introduction nechi, ndandati tange ndaintrodusa chirongwa chakaiswa naSIS MELLY ndisati ndapinda pakuzvishambadza inini kuti ndinani. Pakuzviintrodusa manje ini ndinoitwa Dr. Enos Mufushwa. Ongu ndaroora ndine mudzimai nevana vangu vaviri vakomana. Ndiri kubatai, ndiri kutefenyura pano, ndiri live from guta guru reZambia kuLusaka, ndokwandiri kushandira kuno. Ndiri panonzi paUniversity Teaching Hospital, chipatara chikuru chemuno muZambia. Department rangu ranonyanya kushandira zvikuru department reanesthesia, asi sachiremba tinenge takadzidzawo zvese zvakasiyana-siyana tisati tazoita specialize mune zvatinonge specialize tiri. So makasununguka zvenyu kutaura neni tichikurukura. So rebasa Dr. Enos Mufushwa. Asi munowo zvimwe zvatinozoitawo atingati ma-extracurricular activities. Ndinoimbawo zvangu, kana mukazoda kuzotarisa munozoona munozotsvagawo anonzi Ras Beats, munokwanisa kunge muchionawo zvemumhanzi zvatinoita. Tino academy yedu zveke yebhora yatinobatsirawo vafana vari kusimuka webhora inonzi Shameo Academy iri muno muZambia, and nezvimwewo zvakangosiyana-siyana zvatinoita. So pano tiripo pakunge tichitaura nenyaya yekubatsirana mune zvirwere zvakasiyana-siyana. Zvezvimwe izvi tichazinge tichizotora naadmin yedu chizinge chizoshambadzawo mamwe mabasa atinoita. I think rimwe randingangoda kuwedzera kune vane vana vane chidokwa-dokwa chekuita nursing, tino zvakare chikoro kuno chino offer diploma in nursing international. Tine mastudents edu vamwe vatoko kuAustralia, vamwe vaku UK, Canada. Tinobatsira zvakare nekugadzira vana even mastudy permits all. I think we have had a lot of support from team iri kuUK, even vamwe vari pano padiaries vari kunza vana vangu vachidzidza kuno. We take care of them, accommodation nevese zviripo. Muchazinge muchizopuwa madetails ezvozvo munguva inotevera. So zvirongwa zvedu tichazinge tichizochuza matopics zvichienderana nezvamunenge muchida kuti tinge tichitaura pano, nekuti according to SIS MELLY chirongwa ichi ndechenyu kunge munge muchibatsirika imimi. So tichazinge tichizochuza matopics. So sezuva ranhasi yangoita kunge tsura yamukira mumakumbo, hazvina hazvo mhosva, tiri pano kunge tinge tichitotanga. Saka tototi tochitanga chirongwa izvozvi. Zvandataura zviya, vane zvavasingade kunge vachitaura pajekerere, moya zvenyu kuinbox mutsanangura tichizviadresa pano. Vari kuda kunge vachinyora even pano, we can still talk about it. Zvisina kunge tichita ridicule anyone or anything. Ndatenda zvangu. Rega ndichimbotarisa zvimwe zviri kuinbox. SIS MELLY vanga vachirudzira chose kuti pacomment section apa tiite stick mune zveutano zveprogram nezvakasiyana-siyana zvatinenge tichiita. Saka tomboona kuti stick kune izvozvo. Majokes tinoada asi nge tichimboita basa, otherwise tingafaiwa nezuva rekutanga. Pakanaka.
Mukoma Masimba tinokufarirai chose. Ndiri kuona macomments enyu. I think vanoteera zvesocial media izvi manga muchiona dambudziko rainaro. I think takakonsautwa, tiri kushanda navo ende tinodavira kuti vanoita zvakanaka. Mune imwe nyaya ndisekuru wangu chaivo chaivo, ndo kunobva mbuya wedu. Zvino tiri kushanda navo chaizvo, takonza kuona SIMELLY ende tiri kuzama kunge tinge tichishanda tese tichibatsirana. Okay, pane nyaya I think yatingati tinge tichiadresa imwe yadaona kuinbox ende vamwe vari kunyorawo pano. Iri kutaura nezvenyaya yatingati mareproductive health cancers o zvirwere zvezvibereko zvecancer nezvimwe zvakasiyana zvemauterine fibroids zvanga zvichitaurwa pano. So rega tingoadresa iyoyo tomborerekera kune nyaya iyoyo. So vanyora vari kutaura ivo kuti I think tine munyori ane 55 years ende vari kunge vachita dambudziko rekubleeda even though vakapedza yatingati kuenda kumwedzi kana kuti mamenses avo. So tiri panyaya yezvirwere zvezvibereko especially cervical cancer. Sorry, pana mungu ari kumbozama kutifonera. Nyaya iripo huru ndeyekuti zvirwere zvecancer especially zvemadzimai zvibereko, tichitarisa mastatistics ndo zvirwere zvekuti zvatora vanhu vakawanda o zviri on the rise chaizvo. Ende zvirwere zvakanakira zvirwere zvekuti tokwanisa kuzvidzivirira kuti zvisakwanisa kunge zvichiitika. Asi you find kuti pamwe nekushaya ruzivo rwakanyanya vanhu tinokwanisa kunge tinge tichizozviregerera kusvika zvazosvika pastage isingaiti zvakanaka. So chekutanga chatingade kuzivisa ndechekuti pane yatinoti menac yatingati iyo makore ekuti mudzimai anotanga kuenda kumwedzi paanotanga mamenses. Tozoita pekuti atinoti menopause patinotarisira kunge anga achipedza asisakwanisi kuenda kumwedzi. So takasarisa zvirwere zvezvibereko izvi zvichatanga chaizvo years before 1980s and all that time you could see kuti mapatients mazhinji aionekwa vanhu vanga vari kuma 55 years 45 years and above vachipresenta nana cervical cancer. Asi mukore uno nekuda kweHIV nekuda kwezvimwe zvirwere zvakasiyana siyana hazvichashamisi kuona cervical cancer iri kana mune a 19-year-old girl or 25 or 26 years. Zvakuwanikwa nekuda kwezvinhu zvakasiyana siyana. Saka chirwere chekuti hatingati chete chakuataka munhu ari mu5th decade of life yake zvichienda zvakadaro. So chatingade kuti tinge tichinyatsooonesana pano ndechekuti zvii zvinhu zvingaite kuti hatingati predispose mudzimai kune iyo yatiri kuti cervical cancer. So kazhinji tichitarisa kumadzimai pane yatinoti early sexual debut. Kana chiti debut kune vanoita zvemutambo yebhora, kana tikati Peter Ndlovu akaita debut yake kuIslanders at 16 years, tichitarisa kuti gemu rake rekutanga raakatamba. So takatarisawo futi pacervical cancer tinoti early sexual debut, sexual intercourse yekutanga kumwana sikana. Saka akaita early kuma 12, 13, 16, 13, 14 ikoko zvakaonekwa research iri kuratidza kuti anoita risk yakati nyanyei yekunge achizokwanisa kuwana cervical cancer. Zvotaka vanhu vazhinji vari kutaura nyaya yekutaura zvinhu zvekuti tinge tichimisa zvinhu zvemachild marriages nekuti zvinhu zvinokwanisa kunge zvichipredisposa madzimai kune zvinhu zvakadaro. Then of course poitawo history yecervical cancer mumhuri menyu. Kana une positive history yecervical cancer mumhuri menyu, angave amai kana amai padhuze, uri at risk zvakare kunge uchidevelopa cervical cancer.
Pozoitawo zvimwe zvinhu zvakaita se obesity, weight yakanyanya ndo kana taakutaura in layman term. Zvinhu zvakaita sekuta fodya, kumwa doro zvakanyanya, zvinhu izvo zvakawanikwa futi muresearch. Then sexual intercourse, multiple sexual partners zvino increase again risk yekuwana icho chatingati chinokonzeresa cervical cancer yatinoti human papilloma virus. Uncircumcised men, foreskin iyaya pane zvirimo ameno mungazviti masadza here zvinonzi smegma izvozvo zviripo, zvinokonzera chaizvo kuti bacteria nezvimwe zvakasiyana-siyana virus zvikure pasi peforeskin. Ndosaka makaona World Health Organization yakaita rampant chaizvo nenyaya yekukurudzira zvinhu zvemale circumcision. Besides nyaya yeHIV inobatsirawo zvakare kunge ichiredusa risk yemadzimai kunge vachiwana cervical cancer. So nezvimwewo zvakasiyana-siyana zvingange zvichipredisposa madzimai kunge vachiwana cervical cancer. But you find kuti now taakupinda panyaya yekuti mudzimai angazvidzivirire sei kuti asakwanisa kunge achiwana cervical cancer. Kune zvinhu zvakawanda zvekuti tingakwanisa kunge tichiita, zvakafanana kana tati une first degree relative yako, hama yaunoziva kuti yakaita sakamu kucancer. You find kuti zvinhu zvakanaka kuti ndinge chiitwa anonzi macancer screening anoitwa chaizvo. Ndisingazivi hangu kuti system yedu yakamira sei, but kuripo yatinoti mapap smear, iripo yamwe wanoti VIA, kana kuti visual inspection with acetic acid, matests ekuti anokwanisa kungoitwa inpatients wangoenda unoitwa. Tinokurudzira at least ukaitwa kana kamwe chete zvako pagore zviya ndataura age chiti paya taimboti 5th decade of life, but izvozvi nenyaya yekuti zvana HIV nechii zvakuincrease risk even ine 20-year-old inokwanisa kuwanikwa cervical cancer. Saka kana uri musikana kana mudzimai kana chii angoriwo particularly utano hwake once pagore unokwanisa kunge uchiita sei uchinoitwawo screening yako yecervical cancer. Mafacilities anoita akati wandei kana even mapublic institutes. Ndisingazivi hangu kuti zvinhu zvakamira sei izvozvi, but zvinhu zvinokwanisa kuita. So kuscreenwa early, ikadetectwa early ichiri ngatiti mucervix chete pasurface, inokwanisa kunge ichirapika. Haizokwanisi kuti ngichita macomplications akasiyana nekuti unozwa kuti yaspreada nechibereko chese, yabuda muchibereko, yakubladder, yakuchii. Inokwanisa kunge ichiita sei ichitreatwa zvakanakisisa ende uchikwanisa kuzorarama hako zvakanakisisa pasina any problem. So ndo nyaya hombe iripo, nyaya yescreening, nekuti inokwanisa kudzivirika kana ikadetectwa early. But you find kuti vanhu vazhinji vanozokwanisa kuzonosika care maybe vatoone kana yatinoti mass yatokura yatospreada kuenda kune mamwe maareas and all, ndo paunozotanga kusika care. So zvinokurudzira zvikuru kuti dai tange taita sei taenda kuma screening especially kana ka1 pagore. Saka vakakwanisa kudetecta vanokutsanangurirai ana chiremba kana chii. Pane yatinoti une technical term yedu, CIN1, CIN2 ine mastages akasiyana-siyana. Saka vanozokwanisa kunge vachistage vozoona kuti inoda kuitwa chemotherapy, radiation here kana kubviswa chibereko nezvimwe zvakasiyana-siyana. Then besides that, lifestyle habits atataura doro, chikatawo fodya, chikatawo watching your weight, michiito exercises, kudyawo chikafu, vegetables, fruits and all, avoiding multiple sexual partners, also having your partner circumcised. Zvimwe zvinhu zvinokwanisa kunge zvichingobatsirawo mukuderedza apart from screening yatataura. Kune dzimwe nyika vari kupawo mavaccines, especially vana 9 years and above,
kune mavaccines aripo anopuwawo for cervical cancer. Kune ratinoti Cervarix, kune imwe yatinoti Gardasil, mavaccines ekuti unokwanisa kuwana anodzivirirawo zvirwere izvi zvegomarara recancer. So you find kuti vana school going age vanokwanisa kunge vachibayiwa zvakasiyana siyana. So detection ekuti maybe hauna kuenoitwa screening kana zvinhu mapointers ekuti ungakwanise kufunga kuti panapa ndofunga zvakuda kudai, especially chekutanga tapfuura iye yatati menopause yekuti wakapedza kuenda kumamenses mudzimai and all, but suddenly wakutanga kuona kuti uri kubleeda. Then you can also have kurwadziwa during sexual intercourse. You can also have zvinhu zvakafanana ne-foul smelling discharge, zvakangosiyana siyana, zvinhu zvekuti zvinokwanisa kunge zvichingopointa to that, and you might need to be munoenda unoonekwa and the like. So I think the key thing yataona inyaya yescreening, zvikuru sei zvirwere zvese zvegomarara, nyaya iripo ndeyekudetecta early, zvikwanisa kunge zvichibatsirika. Same applies ne-breast cancer as well. It also on the rise, especially muno muAfrica. Semudzimai unokwanisa kunge uchizviita yatinoti self breast examination. Itechnique yekuti haina kunyanyooma, chitarisa nenguva yedu nevamwe varida kuwaniswa. Okay, maybe tikangoitaura hedu muchidumbu ne5 minutes. Chinhu chekuti unokwanisa kuita routinely, maybe kana ukada every month kana uchizviita wega, a self breast examination. Wapinda mushawa kana nyangwe uri pako pane privacy yako uchida kukwanisa kunge uchizvitarisawo, zvinhu zvekuti unokwanisa kuita. So kazhinji kana uine mira, zvikuru zvimamira zvihombe zviya zvekuti unokwanisa kuzviona bhodhi yese, wobvisa hako hembe dzako, wotarisa pamira paya, wakamira hako straight, maoko ako wakaisa paside. Chekutanga ngoinspecta kuti mazamu ako ari yatingati symmetrical here. Unokwanisa kuona kuti rimwe raita se, rimwe radai, zvinhu zvekuti unokwanisa kuona wega. So ndo chekutanga ungotarisa kuti wakamira pamira ari kuoneka zvimwe chete here. Wotarisawo zvakare manipples, pane here abnormality yaurita sei yauri kuona, kana uri kuona kunge rimwe rakapinda mukati zvakanyanya, kana kuti raita kunge rabenda, kana kuti raita kunge riri kuita zvironda, zvinhu zvekuti unokwanisa kuona, kana kuti riri kunge riri kubuda madischarge uchikombeya nerimwe racho. Wotarisawo skin yebreast rako kuti pane here change iripo. Of course nemafuta nechii unokwanisa kuziva, but unofanira kutarisa kuti skin ine here iripo yasiyana neimwe, zvinhu zvekuti unokwanisa kuchitarisa. So izvozvo ukaona paine any change kana unokwanisa kuita note down wokwanisa kuzoenda kuna chiremba. So ndo pekutanga pekungotarisa. Saka watarisa maoko ako ari paside, unokwanisa kuzotarisa zvakare woisa maoko ako kugotsu, wotarisa zvakare kuti pane change here iripo. Kana uine mask kana unokuona kuti rimwe racho rinogona kustretcha kuuya uko, but rimwe racho rinogona kutadza kuita sei kustretcha kuuya uko. So zvinhu zvokuti unokwanisa kuona, right? So watanga maoko ako ari paside zvakanaka, woisa kugotsi uku, then wobata muchiuno futi, wotarisa kuti pane here any change yauri kuona pamabreasts ako. Zvinhu zvokuti unokwanisa kuona wega. Kana paine any change, make sure you note it down, wozoenda uchinoripota kuna chiremba. After that, unokwanisa kutokurudzira zvikuru, unokwanisa hako kuita wakamira, wobata gotsi rako kuno, then unogona kudivide breast rako into 4, right? But 1, right? So kuti 1, 2, then 3, 4 pasi. Saka each division imomo kwanisa kubata atinoti mapedza eruoko, uchibata kutanga kana nemuhapcom, ndoba unotanga namo uchipfanya. Saka uri kupfanya kuti unzwe kuti pane here chinhu chauri kunzwa chingave chiri abnormal, kana chingave growth kana uchibata uchinzwa. Wapedza woenda mune mumwe matadivider muya, woenda pasi paya patadivider,
woenda pamwe. Izvi unokwanisa kuchita kuti wakarara pasurface iri flat, iri firm, then wobata zvakare uku woita zvimwe chete kune rimwe zamu uchicheka kuti pane any mass kana chii. You find kuti vazhinji vanhu vanouya kuzobatsirwa vanhu vekuti vakatori detector vega, maybe vachigeza kana chii, ouya woti ndiri kunzwa kanhu kari kudai izvi, maybe rikatobviswa early wotoona kuti munhu atoita sei, atobatsirika. So zvinhu zvekuti unokwanisa kudetecta woenda kuna chiremba, then unokwanisa kuzosqueezawo nipu rako woona kuti pane here discharge ingave abnormal iri kuita sei, iri kubuda. So anything chaunenge wanota, chaunoonawo iwo semunhu kuti izvi hazvisi normal kana chii, ndopekuti unoenda una approacha chiremba wako kana general practitioner, woudzawo zvawaona. Vana chiremba vanozoitawo examination yavo, wozoitawo zvakasiyana siyana vachinge vachizokuudzawo kuti wobatsirika sei. So I'm sure pamakensa ari maviri aya tatarisa, you find kuti cervical cancer, breast cancer, zvinhu zvekuti tikazvidetecta early tinokwanisa kunge tichita sei, tichibatsirika. For breast cancer ndasina ndapinda into detail, ndazokoibatira breast examination. You find kuti risk, atingati marisk zvakare, it has been seen kuti risk yemunhu asatamboita mwana kana kuyamwisa, they are at a high risk, especially madzimai asati amboita mwana kana kuyamwisa, they are at a high risk. O madzimai anoita mwana wavo wekutanga at a late age, handizvizivi kana mapabata ipapo, they are also at what? They are also at risk. So ndo zvinhu zvakangosiyana siyana zvinongotiratidza kuti zvinotiisa parisk kana maningirikina akadaro. Tichazenge tichizoita in detail, I think tichaita live calling programs edu mamwe akasiyana siyana, vanhu vachizokwanisa vachibvunza. Like I said, nhasi tangoitawo zvitsuramukira mumakumbo, tinge tichionana tichizivana kuti taane program yakadai, then tinge tichizoita takubatsirana, tichibvunzawo mubvunzo live, tichikurukurirana kune vakasununguka, kana kuinbox kwedu tichiadresa nyaya dzakasiyana siyana dzamunenge maita bring forward during the week. Pane vangade here dzimwe tsanangudzo dzakasiyana siyana? Papsme yandataurai, kune dzimwe nyika kana waitwa pekutanga pakasaonekwa chinhu kana chinoratidza suspicious macells angazokwanisa kuzodevelopa into cervical cancer, hazvishamisi kunge uchizonzwa kuti wozoya after 2 years. It's okay, vanenge vaona kuti hapana zvinji zviri suspicious kana chii, zvinhu zvinokwanisa kuitwa. Unotozoti chiremba vakatiti ndipote ndichiuya ndichidii, unokwanisa kuzonzi uya after 2 years, vamwe vanoti uzoya kana after 3 years kuti uzotariswa zvakare. Tiri kumbocheka vekuinbox. Pano vari kuti in South Africa you can go kunonzi kudiscam, inonzi hanzi panoita inonzi Women's Month for pap smear, zvinoitwa pachena. Maningiri nekuti anokwanisa kuitwa pachena, but you find kuti zvinoenderana ne healthcare delivery system yenyika, umwe wanobhadharisa, asi zvinhu zvokuti zvinofanira kunge zvichiitwa pachena. Vamwe vangu vari kutaura nenyaya yemamenses. Mamenses kune maabnormalities akasiyana siyana anokwanisa kuwanikwa nenyaya yemamenses. You find kuti vamwe pane yatinoti mid cycle kana chii, vamwe vanokwanisa kuenda kaviri kana kachii pamwedzi,
imwe yatinoti metrorrhagia kana taakwedu. So zvinhu zvaka inyaya yema hormonal imbalances, hormonal changes aripo, especially kana usiri on any mode of contraception kana chi, but find kuti kana uri pane mamwe modes of contraception anokwanisa kuchinja regularity yema menses ako, zvinoda kunge uchinge uchizotariswa kuti whatever method yauri kushandisa iri kuita zvakanaka here, or you might need to be put on another contraceptive method. But you would find kuti problems mazhinji anenge ari associated nema menses, especially prolonged menses and all, zvinhu zvekuti zvinogona kugadzirisika nekubalansisa hormonal levels. Unokwanisa kuiswa pama oral contraceptive pills aripo, mhando yaunokwanisa kuita, unokwanisa kutora rimwe chete for 7 days. Zvinokwanisa kubatsira kubalansisa hormonal balance yako, then you can stop having prolonged menses. Kana tichitarisa cycle, of course normal yatingati average 28-day cycle, but 24 to 34 we can still consider it as normal. So arikuti ndoita 34 kana chi, it's still in the bracket. 24 to 34, though 28 ndo yatinoti zvedu an average, for an average woman, zvinoenda neresearch dzakaitwa, but 24 to 34 it can still be or it can still be within the range yekuti tinokwanisa kuti is normal. Then bleeding 3, 4, 5, 6, 7 days it can still be regarded, but find kuti vamwe vane heavy menstrual flow, zvine zvichida kuzotariswa ndizvo zvinozoita predispose nezvakaita sana iron deficiency anemia nezvimwe zvakadisa, zvine zvichida kunge zvichizoongororwa. Unoendawo kuna chiremba unotariswa kuona kuti ringave dambudziko here rinoda kunge richibatsirwa. But you find kuti kune mamwe zvakafana vanga vachibvunza nenyaya yadysmenorrhea kana tichiti kurwadziwa zvakanyanya nguva yemaperiods. Zvinhu zvinongosiyana kuvanhu. Patinenge uchigadzirira patinoti mamenses paanotanga, uterus yako inoita sei? Inoita thicken, yakagadzirira kuti maybe fertilization ichaita sei? Ichaitika. But kana zai rako rikasafertilizwa nesperm, uterine lining iyaya ichaita sei? Ichakwanisa kunge ichizoita shed off, unge uchizoita sei? Uita mamenses kubleeda. So shedding off uterine lining iyaya pane masubstances anoproduced akasiyana siyana. So ndo anokonzera, so vanhu vanosiyana the way they respond to those substances anoproduced. Ndosaka vamwe vachizoita mamenses anorwadza chaizvo, vamwe havaiti, zvavangosiyana nesensitivity yako nemaproducts anoproduced panoita shed off uterine lining. You find kuti vamwe they can still carry on with their normal days zvakanaka nemabasa avo, but vamwe they are actually grounded, kurutsa, diarrhea, dizziness nezvakasiyana siyana, zvine zvichingoenderana response to products anoproduced pano yatingati disintegrator or kusheda off kunoita uterus, ndo zvinokonzera zvinhu zvana dysmenorrhea. Zvakawanda zvinogona kubatsirwa, pane mapiritsi akawanda, munogona kuwana anobatsira zvehormonal, mamwe mapiritsi anoderedza kurwadza nezvimwe zvakasiyana siyana zvamunokwanisa kupuwa kutry kurapa iyo dysmenorrhea iyoyo. Right, okay, I think mamwe tichazoakavha pane, because matopics acho akati wandei chaizvo. I think mamwe tichazoakavha pa next session. Taona zvizhinji zvamuita sei zvamuri kuda. Chiremba tokutenda chaizvo. Makadii chiremba? Tiripo zvedu makasimba here? Tinotenda chiremba. Ndakubvunza kuti kwenyu kukwana chiremba kuti tinzi takaroiwa pachiri panapa, kune zviri kwezvoro izvi ndakaroiwa.
Okay, isusu tiri pano tine kana kudzidza kwatikaita isusu zvedu zvekurapa tinokwanisa kutsanangura pane yatinoti pathophysiology tinokwanisa kutsanangura ndikati vakandidzidzisawo kuuniversity of Zimbabwe kune kuno kuuniversity of Zambia kana tichitaura zvezvirwere tinotaura zvirwere zvatinokwanisa kunge tichitsanangura kuti chinotanga sei, chinokonzerwa nei, zvii zvinoitika, yatinoti iyo pathophysiology kune vamwe wakafunda kusvika pane level yandiri. Saka tinokwanisa kutsanangura zvese kana chaiko munhu ari kunzi navamwe ari kupenga kana akaroyewa kana chii, tinokwanisa kutsanangura. Tine zvirwere zvinonzi ana schizophrenia, tinokwanisa kutsanangura kuti malevels edopamine azodai, tikavapawo mamishonga inoderedza kuproducwa kwedopamine iyoyo, vachitoitawo zvakanaka tichivadischarge kuma-psychiatric units. Ndisingazive kuti vanokwanisa zve-witchcraft zvacho vanogadzira dopamine yacho vokanda mudehena renyu here, yokwanisa kunge ichikuitai muchiita zvinhu zvakasiyana-siyana. Handipo kunge ndinge ndichipokana navo kana ndichiramba. I think vezinata vanogona kutsanangurawo vakazokokona simeri vachiti vanozviita sei. Asi inini side rangu depression ndinoitsanangura chaizvo kuti zvii zvinoproducwa musoro zvinokwanisa kunge muchizoita depression, ende mushonga upi wandokwanisa kupa munhu ane depression achibuda mudepression yacho iyoyo within 2 weeks kana chii. Ndaona post ndaona paGoogle You can come again, Mugati. Google Enos Mufushwa use it. Muda kunzwisa ma-credentials. Ndofunga manonoka zvenyu kutanga but ndatsanangura University of Zimbabwe neUniversity of Zambia. University of Zimbabwe ndakaita yatinoti Bachelor of Science Honors Degree in Nursing Science. Then kuno kuZambia ndakaita inonzi Human Biology. Then mandazoita Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery by University of Zambia. Then Masters in Medicine in Anesthesia, University of Zambia. Ndizvozvo. Mukati? Ndizvozvo. Okay. Mune zvimwe here zvamungade tikubatsirei on? Okay. All right. No mazvita. Kuna vamwe vangade kunge tichingointeracta maybe 2 or 3. Sorry? Okay, not attend. All right. Pakanaka. Pano vamwe here vangade kunge tinge tichiinteracta navo maybe vaviri vatatu tisati tambotozotsanangura kuti toyagare rini ende netopic ipi tichienderana nezvataona. Unzawo
ya tiri panyaya mukoma masimba kuna vamwe vari kutaura zvakare. Ya tinoona tine zvinhu zvinokonflicta chivanhu chedu. Ndakabvawo kuvanhu, ndakakurawo, kune zvakawandawo zvinotaurika, nhingi azopengeswa nevakati adai, asi ndiripo pano ndakamirira medicine yandikasta zvezinata chii, tinovaremekedzawo chaizvo. Vanoipo vanogona kugadzira mheni, vari vanogona kuita kuti munhu apenge, tovaremekedza chose. Tine tsanangudzo dzatinopa kuti munhu anga achiteerera, tinoti schizophrenia kana chii, kana substance abuse nezvinhu zvakasiyana-siyana. Tine tsanangudzo kune zvinhu izvozvo. So ndozvandachida kuedza kutsanangura kuti tinekwanisa kutsanangura kuti munhu chazoita kuti adai substance abuse, mishonga ari kushandisa kana vanga ari kuputa izvi zvazokonzera kuti chakati chiproducwe musoro, icho chazoita kuti zvizodai. Ende kana vachitoyo tikavaisa parehabilitation, tichivapa zvatinovapa, ingava alcohol abuse, zvakasiyana-siyana, vachitoporo vachidzokera kudzimba dzavo. Depression chaiyo, tine mapirizi ekuti kana tikatopa munhu necycle yedu atoziva kuti tikadai, aripo atinopawo mana amitriptyline kana chii, mwedzi munhu atomuitawo discharge achibuda. Saka tine evidence yezvinhu izvozvo, saka zvinhu zvinokwanisa kuti zviita se zvinge zvichirapika. So but you'll be surprised to know kuti tine high profile people, vanhu vakatowanda kana chii, vanotoita survive nemapsychotic disorders, as long as